vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Mukoma nacho ndinoda kureururawo kuti ndakapa umwe musikana uyo watainge tichidzidza naye, ndakamupa poison mushure mekunge andifrema kuti ndainge ndamubira rimwe textbook rake apa kwainge kuri kunyepa zvake, ndainge ndisina kana kumbogara ndakamubira anything. So musikana uyu ndaifungidzira kuti achafa ipapo pandakamuisira poison, but haana kufa, ndokubva achizomukira kuchipatara. Lucky enough iniwo mukoma handina kana kumbogara ndakafungidzirwa kuti ndini ndainge ndamuisira poison. Zvandakaita mukoma nashi mushure mekunge ndarohwa naheadmaster, ndokubva ndachizotenga mushonga wangu wemakonzo. Nerimwe zuva akati atenga maputi ake akamavhura pasina kana nguva, iri nguva yebreak, akabva achizodaidzwa nefriend yake. Iniwo ndakangosimuka ndichibva pandainge ndakagara, ndikabva ndaenda nepadhuze nepadesk rake, ndikabva ndachizongotora mushonga wemakonzo kwava kudira muya. Hakuna kana akambondiona. Mukoma nashi mushure mekunge ndaita saizvozvo, ndikabva ndabuda hangu ndikabva ndaenda kunoona imwe friend yangu. Apa ndainge ndava kungobvunda nekutya ndichiti zvandaita izvi ndichazosungwa hangu. Akadya maputi aya agoti otanga kurwara. Mukoma nashi ndokubva achizoendeswa kuchipatara. Ndaifungidzira kuti zvimwe kuda achafa ini, but haana kana kumbofa. So mukadzi uyu akazoshayika. This was about 10 years ago. Asi musi uyo waakazofa mukoma, iniwo ndainge ndatova kuno kuSouth Africa. Murume wangu ainge asipo, aitawo zvekushanda mumakantri panguva yacho iyoyo asati ava nestable job. Then ndakati ndiri ndega, nerimwe zuva ndakangonzwa voice rakanditi chimbobuda panze umborohwa nezvimhepo zvaunenge uchapedzisira wanwa mushonga wemakonzo uri wega wega muno. So mukoma nashi ndakabva ndachizobuda panze paya, ndikabva ndati sezvo kwainge kuchipisa, regai ndinge ndichimbonotenga drink. Ndakaenda ndikanotenga drink riya. Pandakadzoka mukoma, chinhu chakandishamisa ndechekuti ndakasvika ndikabva ndaona kuti dhoo rainge rakakiwa, asi rainge rakakiwa nechemukati. Zvinova zviri zvinhu zvakatondivhundutsawo. Ndakabva ndati regai ndinge ndichienda kunoudza landlord, kana kuri kunzi tichagwejenura dhoo, then tobva tagwejenura dhoo racho. But ndaitoona kutoti key yainge iripo padhoo, but munhu wacho ainge atoita zvekutokiya nechemukati. Ndakati ndichifamba ndiri mupassage ndichida kuenda kunonokera landlord, ndopa ndakabva ndachizongonzwa dhoo ravhurika. Ndikati ko chii? Saka kulocation kwatainge tichigara kwainge kuine zvimwe zvimakaradhi zvaita zvekupota zvichipindira vanhu mudzimba zvichiba, because vainge vari vaya vemadrugs vachipota imwe inonzi tik. Saka ndakangoti zvimwe kuda ndo vainge vapinda vakaba vakabva vachizobuda nepawindow. But chaindinetsa ndechekuti kovapinda sei nepawindow, because window racho rainge riine burglar bar. Ndakapinda mumba mukoma, ndokubva ndaona kuti mainge musitomborina kana saini inoratidza kuti painge paine munhu ainge apinda akaba. Ndokubva ndatarisa panzvimbo apo pandainge ndakaviga mari, ndikatoona kutoti ko mari iya yainge iripo isina kana ainge amboibata. Ndobva ndakabva ndachizotanga kunzwa hope. Ndikangoti maybe it was somewhere kuma 2 PM pandakatanga kubatwa nehope. Then ndokubva ndachizotanga kurota. Ndakatanga ndicharota kudzamara zvinhu izvi zvava kutoitika in real. Mukoma ndakabva ndachizomuona mukadzi uya akauya kwandiri akabva anditi, naiwe ko uri kuvhundukei ende ndini ndakiya dhoo rako, wazvionaka kuti zvinorwadza? Mukoma nachi ndakati ndamuona mukadzi uya ndikabva ndati, iwe wakafa kaiwewe? Akabva anditi ehe ndakafa nekuti ndiwe wakandisira poison. Saka ndakazongorarama upenyu hwekuti ndainge ndichingonzwa maulcers ndiwo akazondiuraya masikana. Ndokubva achizotanga kuseka paya. So ndakabva ndachizotanga kuona ropa rainge richiita zvekusinina padumbu pake apa. Ndikati, hona iwe dumbu rako razara neropa. Ndokubva
achizotanga kuvhuravhura dumbu rake, achikweva matumbu ake, achiti iropa riri kukonzereswa nepoison iyo yawakandipa. Mukoma, ndakafenta, handizivi kuti how many times. Ndaiti kana ndafenta zvezviya ndobva ndachizomuka zvekare, ndobva ndamuona futi mukadzi uyu, tobva tatanga kutaura kusvika ndava kuona ropa iro rainge richisinina padumbu pake, obva atanga futi kuzvidhonza matumbu ake. Izvi mukoma zvakaitika kwema-hours apa. At that time ndainge ndava kusatomboziva kuti dzainge dziri nguvai. Ndakazotopepuka mangwana acho makuseni, it was kuma 7 am pandakazonokerwa nalandlord. Mukoma, ndokubva ndaona kuti pafloor painge pakazara ropa. Ndakarara usiku hwose ndichizvicheka nereza padumbu mumakumbo umu. Ndainge ndakaita kuzara neropa. So mukoma nashi ndakabva ndachizobuda panze akabva achizondibvunza kuti are you okay. Ndakati ndava kuda kumuexplainira zvose zvainge zvaitika. Chakandinetsa ndechekuti ndainge ndiine rimwe zikuvanga iro randainge ndiinaro mushure mekunge ndazvicheka nereza ende rainge richiri kutobuda ropa. Ndakabva ndachizoona kuti koronda riya rainge rapora. Ndakazoti ndichidzokera mumba ndikabva ndaona kuti ropa rose randainge ndamboona riri pafloor, rakazara pafloor, rainge risisipo. Ndo zvakatoitika mukoma nashi. It is hard to believe. Kunyange zvinhu izvi pazvakaitika ndakatomboita sekunge munhu ava kutopenga. Ndaiti ndichitaura naye ndobva ndamhanya ndichidzokera mumba ndichida kunyatsokumeka sure kuti zvinhu zvose zvainge zvichiitika ndainge ndichiri kurota here kana kuti what is going on. Kubva ipapo mukoma ndakamboita nguva yakati rebei ndisina kana kumboona chipoko chake. Saka mwedzi wadarika uyo ndopa ndakamuona mukadzi uyu. Ndakapinda mutauni, pane zvandainge ndichida hangu mutauni. So ndichifamba ndakabva ndachizopinda muri imwe shop yemasomalian. Nekuti ndainge ndichidei mushopu imomo handitombozivi. Ndakati ndirimo mushopu muya kune vasikana vaya vanenge vachishanda mumashopu emasomalian ekuti kana ukapindamo anobva atanga kukuteverera. Mukoma nashi mumwe musikana uyo wandainge ndichitaura naye, chiso chake chakabva chachizochinja chikabva chazoita chiso chemukadzi uyo wandakaisira poison tichiri kuchikoro. Ndokubva achizotanga kuseka akanditi, kana ukamboita sekunge uri kundiona ameno zvako vachati uri kupenga iwe. Mukoma, ndakabva ndachizongobuda mushopu muya ndava kuita sekunge munhu arohwa nedzungu. So now I am scared kuti mukadzi uyu zvaadzoka kwandiri anokwanisa kuzondikuvadza kana kutondipengesa sematauriro ake aari kuita pose paanouya kwandiri, kungava kuri kuhope kana kuti ipapo pandakamuona physically. So handizivi kuti ndoita sei. Inini hangu kuenda kujeri handidi, plus handizivi kuti zvose izvi zvakaitika tichiri kuchikoro, like does it even count, because ndainge ndichiri mwana mudiki, ndichiri under age. Ndakazviitawo nekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndainge ndichida kungomukaurisa chete ndisina tarisiro yekuti anozosvikawo pakufa. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndinoda kubvunza kubva kune vedare kuti zvose izvo zvakaitika apo pandainge ndichiri kuchikoro, does it count kana kuri kunzi nyaya iyi ikazopinda mumaoko emapurisa ndinokwanisa kusungwa here? Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndainge ndimbori step mother, ndokubva ndachizorambwa nemurume aziva hutsinyi uho hwandainge ndichiitira vana vake. Mainge muri mugore ra2020 apo pandakatanga kudanana nomumwe murume akandiudza kuti ainge asiyiwa nemudzimai wake because iye ainge akaroorawo mudzimai anobva kumhuri
yekuti vane mari yakawanda kumudarika, saka they were just controlling him. Ndakabva ndachizotanga kudanana naye. Mukana wekuti ndige ndichiuya kuno zvino ndainge ndisina, because aitovawo nebasa rake rakanaka, mapepa ekugara muno muSouth Africa, zvekare nemba, motikari, achigara zvekare nevana vake, because vakanetsana panhau yevana. Uyo akabva ati saka iwe uri kuda kundisungirira pauri nekuda kwekuti takaita vana tose, it is fine, chisara zvako nevana vako. Iye ndokubva achizodzokera kumba kwevabereki vake, ainge achigadzirira kuti anga achizoendawo kumhiri kwemakungwa. Ino ndikabva ndachizosvika paground. Mukomana Nashi, pandainge ndichiri kuZimbabwe tichiri kuita malove and dilly darling edu epafoni, unenge uchiona sekunge chigemu chacho unenge wakatochihwina kudhara, asi unozoti kana wasvika paground ndopaunotanga kudhila neinonzi reality. Ndakati ndasvika paground paya mukoma ndakafara, ndikatoti ndawanikwawo nemurume aneimba, ane motikari, anei. Then ndokubva ndachizotanga kupiwa pressure naamai vangu avo vainge vachiti iwewe chiita kuti vana ava vange vachibva ipapo, at least ngavauye kuno kuZimbabwe vange vachigara nakuko vako, handiti iwewe vakowo vana ndini ndinavo kunuko. Saka chiitawo kuti murume wako vake vana vange vachienda kunochengetwa naamai vake, kuti zvinge zvichizova fair, nekuti chichaitika ndechekuti iwewe vako kana vasipo ipapo, ava varipo ndo vachatengerwa hembe, ndo vachawanirwa mari dzekuti vange vachienda kuchikoro. Iwewe kuti unge uchizomuudzawo kuti ko vangu vana zvinozoti netsei nekuti vako havapo paground, which means vako vana vachangokura vachitambudzika. Kana achida kugara nevake, iwe uchiitawo kuti nevakowo vange vachiuyawo ipapo munge muchizogarisana muri mose. Wazvinzwa here? Ngoma Nashi ndakabva ndati it is okay. Ndokubva ndachizotanga kushungurudza, ndainge ndichivashungurudza vana ava. Saka vaiwanzokuudza baba vavo kuti mainini vanotirova, mainini vanodai. Kana kuri kunzi ndinenge ndakangoboyekana ndikanzwa vachita sekunge vari kufara vachitamba nezvema-TV game zvavo, ndaenda ndobva ndanozozvitora malaptop nematablet, ndobva ndamavika, ndobva ndati tangai matsvaira, tangai mawacha. Ndaitoti kune umwe musikana uyo aipota achitiitira mapeace job, ndobva ndachizomuti iwewe musi wakati hausi kuuya. Saka ndaizoti zuva raanenge achiuya aitosvikawo toshamisika kuti saka chandinenge ndamudaidzira chinenge chimbori chii, because vana ava ndaivawachisa, not newashing machine. Ndaingovhurira mvura mutabu, ndobva ndati tsikai dammit, tsikai machira awa. Ndobva ndabatsirana navo vana vaiva ndichivawachisa hembe dzangu zvose. Ndainge ndichida kuti ivo vange vachisvika pakushungurudzika vari pamba pababa vavo, zvekuti vanosvika pakuramwa, asi vainge vachingoudza baba vavo. Ndichiramba ndichiti ini handina kana zvandinoziva. Saka akabva achizoti switi, ndoda kuti unge uchizoenda kuvacation namama, achibvira amai vangu kwava kuti amai vangu vange vachizoya kuno kuSouth Africa, ndokubva tachizoenda on our 2-week vacation tiriko kuCape Town. Ko ndaigozivei kuti munhu ainge achida mukana wekuti ange achizosara achizoisa makamera mumba Mukoma Nashi. So ndakazoti ndadzoka ini handina kana kumbozvicherechedza kuti painge paine masecret cameras awo ainge aisisa mumba vana. Ndokubva ndangoenderera mberi nekuvashungurudza. Rimwe zuva Mukoma Nashi, mushure mekunge ndarova kadiki kacho, munhu kwava kudzoka achibva kubasa akatsamwa, ndakamutevera kubedroom. Ndokubva ndanonzi mbama, ndikati wewe ndiwe munhu wandikuda kusungisa. Akabva ati kwandiri usati wandisungisa, just hold on, because ndini ndikutofanira kutoti ndinge ndichitokusungisa panapa. Akabva achizotora laptop yake kwava kuvhura Mukoma. Ndobva ndakabva ndachizoona munhu ava kutanga kuplaya backwards the footage. Ndakanyara Mukoma, vana ava ndichita kubuda pamavidhio ndichivarova ndichivashungurudza. Akangonditi tora bhegi rako ubude uende, kana simba rekunetsana nemunhu pakadaro unorishaya. Ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu uyo zvekare umwe aipota achindipfurira achinditi dai ndanga ndiri inini handaimbobvuma kuti ndinge ndichigara nevana vemurume. Unongoziva kuti kana uchiri pamunhu wako vanhu vanenge vachikuudzira zvekuita. Ndakaenda ndikabva ndatanga kugara naye, ndobva ndakabva ndachizoona kuti muSouth Africa hakuna anochengeta umwe munhu, even though vainge vaine 2 rooms dzavo, asi Mukoma ndakatoita sekunge ndiri kuinvada her privacy. Ainge asingachadi kutaura neni kana kuita sei. Ndipo apo pandakabva ndachizotoona kutoti pana paka ndainge ndava kusatombodiwa zvachose
dzimwe nguva vaingotanga kungopopotedzana nemurume wake. Ndaibva ndabuda panze ndobva ndatanga kuchema kuti asi ndiye munhu uyu akanditi iwe murume uyu kana asingadi nevana vake musiye akagara nevana vake. Zvakazongondirwadza even though ndakazomuparadzirawo marriage yake ndechekuti ndakabva ndachizoforwardirwa mascreenshots because ndakangoti ndichingobvawo pamba pake ndikambodzokera kuZimbabwe, then iye akabva achizotanga kutaura neex yangu achiita sekunge ainge achida kuti tinge tichigadzirisana so that we can move in together. Pasina kana nguva ainge ava kutomutumidzira manudes, zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza. Ndikati kazhinji kana ukaona munhu achinyanyisa kukupa maadvice inenge iri nhau yekuti iye anenge achirwadziwa kuti chauinacho iye haana. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kana ukaona munhu ava kunyanyisa kukupa maadvices inenge iri nhau nekuti icho chaunenge uinacho iye munhu anenge asina, achitoshovirawo kuti dai changa chiri changu. Let us try to talk about that issue in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.